Bwana. Mulise. Nasi ndatsikwa na Keda ka. Vatoh. Umeza Mr. Vatoh. Kana kona kuchikirira ka. Hakuna kutepe wano yakaita semindi ana Keda ka. Kuti kudare. Hayi wakutodaro. Mulise ko Mr. Vatoh. Ndiri right ngomu kuriseze. Kuri po munoita nezveko mudaro. Inini ndinoita nezve acting. Oh, Actor. Okay. Munoacta chi? Ndinoacta zvakasiyana siyana. Ndinoacta chero zvelove, zvimakomedi, chero real life chaizvo zvinongoitika mulife ndinoacta zvese. Oh, right. Makazvitanga rini? Inini in fact kubva ndiri kuchikoro ndaifarira zvekuacta chiita madrama kuchikoro. Plus ndiri munhu akanga achingokura achimunhu aiseka zvekuti vanhu vaingobvunza kuti unoita madrama kani iwe? Ndichiti kana kungotonakidzwa ndiri munhu anogona kuita nyaya nechi. Saka zvakazondipinda mumaindi ndikati why ndikabva ndaita sei ndangoacta ndiwo ndazviitei. Saka ndakatoona kuti pandakatanga izvozvo ndakaona vanhu vachitosekerera. Unoziva kana ukaita chinhu uchisekererwa nevanhu zvokupa manyawi. Zvekutodaro here ngoma? But hazviringooneka because malafa muri kuburaya. Ndiye acting. Handitogoni like kuacta zvinhu zvine serious mukati. Oh. Handigoni, ndonyanya kugona zvinhu zvine smile mukati because ndiri munhu wokungofara nguva dzose. Alright. Saka bva pamatanga kuacta kusvika izvezvi mukuona pane progress here iri kuitika muindustry yacho? Kuside kwenyu? Ndiri kuona pakuti inini ndichitanga ndaiva ndisina kana fani kana one like vanokufollowa nyangwe pane zvaone waita kana pastatus. Ukaisa chinhu pastatus pane munhu anofanira kuti wow pane chingona munhu afiwa yangoti harizongosiyana nazvo. Even family yedu chaiyo yanga isingazvifariri zvokuti ndiacte izvizvi, but ndakangoitawo nharo zviya zvokuti nochiona kuti vanhu vari kundiramidza zvinhu vandiri kuona zvichiitawo vamwe vanondimotivhetawo vakawanda wanda vachiita vachitobudirira. Ndikati arega ndiitewo ndakavaitira nharo kumakwedu, but ke zvinova kutoona kutoti rega ndiite sei, rega iti musiye munhu aite. Plus ndakazonyanya kutsigirwa nemudzimai wangu. Imi itai kana muchiona zvichikuitira itai. Aiwa ndizvozvo. Saka ubva pamakatanga kuacta kusvika izvezvi makashanda nani mabig actors ari muindustry? Kana kuti hamusati pamabig actors ndiri kutotsvagawo kuti ndiano angada kutsigirana because chinhu chiri kuitika ndechekuti vandine ndichiapproachawo unoziva ibusiness rai kana achitarisirawo mari. Ininde handisati ndava nemari, anachitarisira mari kuti ndikaitawo skit naye womupawo mari. Saka sofane kuti mari hapana ndiye ndichidi. Saka ndinongoti handichazouya mukoma, vakawanda vandakaapproach. Saka nenyaya yekuti mari hapana ndozvinhu zvakandimisa. But aiwa makaramba mangoshingirira pame one day muchazongosimukawo mega pasina kuti ningi kana kuti ningi. Hazvinoita as long as talent iripo chete. Ndinofira kuti kana maactors mahombe kana vakandoonawo ngavapindwe nemweya wokuti vadewo kuacta neni. Ndine shuwiro iyoyo. Ana the likes of wamunoshuwira kuacta nawo like vana Matsanga, vana vakunaiza boom chaiko. Ndakanyanya kumotivetwa nenaiza boom. Vana Jedza, vana Dafu, vana Solo, vana Hamu vese nana Senzeni nani vakawanda. Inini chida ndine wese muZimbabwe artist wese ndinomufarira, ndinofollowa vese nyangwe pamapeji avo. Ndo handivenge artist because ndo kwandiri kuenda ka. Saka ndichifollowa vese ndichiona kuti uyu ari kugona pakati asi hapazoti tadzei. Saka inenge handakupinda handitevedzeri zvakaipa zvaanenge aita, ndotedzera zvakanaka zvaita. Saka maartist ese anongoita zvemakomedi nyangwe anoimba ndinowafarira. Ndine zvimavidhio zvimwe ndakaitira Enzo Ashel chimwe chivhidhio. Saka ndobva ndachiedita, ndinacho mufoni nanhasi, but nenyaya yekuti chisvike kwaari handina access iyoyo. Nechandakaitira Colors ndinacho mufoni, ndakambotraya ndakafamba netsoka ndikaenda kuyala nation kumagaba, kunonzi kumagaba ndikaona pakavharwa last week but 1 year. But mazano vakuno kwani mukuziva? Handitozviziva. Vakunational kuno patori padhuze. Ndakabva ndanzi iwe ndakune kunational. Ndobva ndasvika pazasi apo
vananoka vanaona paine kamwana zvikanzi havapo pano havapo zviya zvongoti vana vasingakuzivi uchitsvaka munhu zvoita sekuti pane zvinhu zviripo zvikanzi namba dzemunhu anonzi Mega saka namba idzo pandakadzipiwa ndofunga ndakanoresha kutaipa dzinoramba saka ndakazombopiwa nemumwe achiti ndedzamaneja wacho ndikamukandira akangonyara angotarisa zviya zvokuti neuchiti ukaitawo skit ukari uchiita big up kune big artist mafans avo iyayo anoita sei anokuteverawo because munechinguri musemchi aiwa bosi imi mukoma wangu munokwanisa kumbotiradza here zvamunoita since muri actor because apa patinoiti tambonakirwa uchimboona kuti zveshuwa munonyatsozviita here zveshuwa because munofanira kutaura kana uchiona futi kuti aiwa zveshuwa tarinda riripo inini apa ndakutongotanga zvangu ndina mudhara wangu munin'ina wamudhara wangu anotaura zvinondinakidza so saka ndongona kungotedzera angu zvaanoita sei zvaanoita because nyange aripo tinogona kungomutedzera otofara mudhara wedu oret aiwa bo zvekuti right ini kuhondo uku urikuwa kuhondo kwatakaenda uku ndikakutaurira zvatinenge tichiita kuhondo zvataita kuhondo uku wega unohwa kuti mwoyo wako iwewe hausiri panzvimbo urikuwa plus iwe Domi unoba madhongi angu kushinda nawo kunzimbe uku and worst part of it unomapenda nematsito ini ndotodarika tichimaona madhongi iyayo handitozi kuti madhongi angu wapenda uri mambara wazviwa aiwa chipo chiripo ava ndangomboratidza kunakirwa kana makadai so mukomongo zvekuti takamazotoradza zvinhu zvacho maiwe todambuka mbavhu tongoshuvirawo kuti zvinhu zviite zvakanaka inini zvandatoita ndato handisanamboshuta ndichidai pandangotofunga kuti ndikadaro zvino plus ndikangozviita vanhu vanonakidza yangu tiri kumbanosa ndinonyatsogona kutedzera mudhara wangu oret aiyopo saka pamedia imi munobatika papi pamaplatforms a inini ndine peji rangu rakanzi Ashel Vatoh TV kutiktok kwakanzi futi Ashel Vatoh TV kuyoutube kwakanzi Ashel Vatoh TV futi ndoko munowanika ikoko hakusati kwava nevanhu vakawanda nokuti hapana nachikuziva asi ndoshuvira kuti mafanzi ese vauyewo bhozi chinhu chinoitika ndechekuti kana unogonera mufield handitika mwana anoenda kuchikoro asingagoni handika asi ava kuchikoro otanga kuti 1+1=3 kuti aiwa bhazi ripo ndiyani ndi2 otoziva ari muchii saka zvimwe handisati ndotonyatso inini pachezvo ngasati ndotonyatsogona kuekta asi ndichazogona imi mafanzi muchiita sei muchinditsigira ndimi munotondiudza nzira yekufamba nayo ndizvo saka ora tomboti sezvimi mukurwisana namo muindustry muchiita maskits muchiwana mafollowers day by day in 2 years to come mukuona masvika palevel ripi inini ndinoona ndasvika kulevel rina naititi vana madam boss nenaiza boom chaiyo ndoda kusvikawo kulevel iroro because havana kutanga vari paya vakatangawo zvinhu zviri pasi tichivaonerawo mafoni tichinakidzwawo navo kusvika iye zvino takuvateera pamayoutube saka ndoshuviro yangu yokuti pa2 years kana 1 year mwari aropafadza ndofanira kunge ndava pamusoro ivo vana maititi tokumbirawo kuti kwavari ikokoko vaticheukewo maupcoming artists vachititsigira kuti munotombodawo kushandawo navo ndotoda kusingambofa kana namadhambosa ese handina kunyanya mabig artist ese ndomafarira ese inini handinyanyoteveri like handinoona mabig artist anombobuda achiita sekuti anotukana zviya ini ndega ndinotoonera kuti aiwa ukatarisa vatukana unozona pa2 months vapedza kutukana una vari kufamba vese saka isusu manje tinenge tiri kumafanzi tinoona takutotanga kutoita mupanda kuti ini ndiri vapassion Jaffa ini ndiri wababa Harare hatichatosangani tichimhoresana mustreet of which ivo vari kusangana vachidya vese kuhotera saka indoda maartisti ese ndomafarira vese vana mukoma pashoni vana baba Harare vese ndotoshuwirawo kusangana navo vachitonditisawo skiti 1 ndopostawo vanhu kuti ndiwo here from jecha wakutosangana
nana passion Aiwa zvinoita mukoma wangu inguva chete. handiti Inguva chete nemukana aiwa zvinoita po. kudaro Saka mino mune zvimwe zvokutaura here tisati tachivharisa. ini shiro yangu ndeyekuti kana Mwari vachinge vatisumudza handitika vatipe mweya wokuramba tichida mafanzi saizvozvi handiti ndiri kuuya palive ndichikumbira mafanzi tisazovhairira mafanzi like kuzomabhutsura wasangana nemunhu anokuti Vatoh zviri sei pamwe mumwe akadhakwa unozo anogona kuuya achikuzembera zvinokubhohwa ndisapindwa nemweya wokuti andijairira ndirambe ndichimbori nemweya wokudi wandakatanga ndinawo pakutsvaga mafanzi iyayo kana ndava nawo mweya wayo ngaurambe urimo ndine love nemafanzi tichingorarama tinavo Aiwa po zvinoita po. aite kuti ati tine dambudziko rekuti mageto iti kana tikabuda tinoda kuzonanavira zvinodhaka Mwari ngatibviseke atipe mweya wokuzviramba zvinodhaka uye mafanzi ese anondisapota ese nevachandisapota ngatibudei mumadrugs. Alright, aiwa po amaita basa mukoma. Handitika Ipo. ndinotenda mukoma naite Sharp.